Wazia! Case Squad on the thing again. Baby, it's what you show my child. Dangerous, you got it. Chidida, the chico down. Pasina kunetsa na Ndoti ndikafunga nezvako baby. Ndoita kunge ndakupenga kani baby. Suva kutopera sinafunga zvite. Endi daitokaya tichatanga family. Wakanaka zvinomisambura wanosara rakachamuka. Dai usinamboshamura pamwe dai ndisinambotambura paunodona ndokutakura kudhorora ndokwandakuda. Ngoti uri kure asi parudo sambotautaura. Usandisiye ndiri ndega baby. Ini ndoda iwewe. Ini ndoda iwewe. Saka usandisiye nyango ziwomese ndichakwitira zose zaunoda usandisiye nyango ziwomese ndichakwitira zose zaunoda ndinokufunga pandikere ndarandorota iwe ndingazodi usipo mdiwa andiwe unondipawo urudo ndinokuvimbisa andifi ndakakusi baby nyangwe zorema tichange tingori tes baby wakandiratiza kukusha kwandakayita yini nyangwe zorema tichange tingori tes baby usandisiye nyango ziwomese ndichakwitira zose zaunoda usandisiye nyango ziwomese ndichakwitira zose zaunoda tichakwitira zvese zvaunoda tichayenda dzese nzvimbo dzaunoda ndichikupa rudo rwese rwaunoda hapana mumwe iwe ndiwe wandinoda vakawanda havadikona tiri tose vanoda tinetsane nguva dzose uri shamwari yangu mukadzi wangu gara neni ndo chishuwo changu cause une rudo rondifonyora ndinewe moyo unozorora baby ndiwo nondinakidza saka gara neni narini